ndobva uye tagara ndobva kwakazorwa riwanika mune mwana uye mumwe ane mwana uye ndobva ndaenda kukaroyi hospital chinoona mwana ndasvika kukaroyi tatoona mwana ari serious anga ari serious ndofuka ndakaita paningi ndiri kukaroyi ndobva ndikazotaura naamai toti asere vangu akati asere ndachikumbira kuti mundisungunure mwezi turachi muzukuru wenyu ndikati aiwa tikaenda kumba ticharugaririsa semhuri anzi aoreti takatati tinodzoka December totora mwana wedu December yatazokwanisa kuenda takazoenda February chida unotora mwana saka ine handanga ndaziva kuti makoti ndakatoenda kumba kwavo vese varipo ndikati makoti ndafunga kutora mwana ndikanzi mama inini ndoka yakataura mwana asi kwacho ndinoenda sei kunotora mwana ndikati aiwa murume wako ainyara asi mwana ndewake tichitotaura pari zvikanzi ine handikwanisi kuchengeta mwana ndikati asi mwana ndakunotora bhozi hapana taticheretse zvatikaita ndobva ndatoenda kukaroyi tinotora mwana saka ine handinongoendaziva kuti mukadzi nemurume vari kunotaurana kuti yaugare kumba ndobva ndaenda kukaroyi kune mwana uyo ndobva ndatoenda paipaita tasvika takabva tanzi demenji yedu 800 ngati manje isusu 800 anditandire 500 nemasungiro ndabva ndasungira ndandabhadhira 800 ndobva watinyora zvikati masara ne12 ndikati ndinouya ndichangotsvaga pakati pamwezi ndobva ndauya ndobva ndanotora mwana tabva tanzi natete vacho ndafonera bhamunini vanzi tuye nemukadzi ndobva ndabuda panzi ndaenda kune mwana wangu ndanofanira ndikati iwe zvekutaura kuno kuishiwa here zvikanzi alright ndobva ndaenda kumba ndisati ndaenda kumba ndikaonekeza tete vacho ndikati tete kumba kwangu kune mhosva iriko kune mukadzi ariko zvikanzi bhamunini wakataura kuti kune mukadzi but mukadzi akaenda ndikati mukadzi akaenda haana kana 2 weeks abuda mumba achinzi aenda haana 2 weeks anzi right ndobva tangoenda tatosvika namakoti uye kumba kwangu inini pakana kuenda kumba kwakupo takarara natete vacho ndikati chirwara musani makuita muchazoita chirwara kana zvinzerese zvasungunuka ini ndiridzidzo handikwanisi kungokubatira zvepadenga zvikanzi right mama shuwa mangwana acho kusei takabvita kuidza tete vaibva waenda vaenda paipai ndobva tachiti pane muzukuru wangu anonzi Blessed ndikati Blessed ndikukumbira kuti tongai kana achida kunhukirira ndoda kuti anorara kumba kwakwe iwe nemukadzi wake iwo unorara kwamakoti handidi kuti makuyu ndizonzota kupinda mumbo zvakanaka saka aitouya achibika kumba marengo sumuka tese woenda saka mwana wakusikana ndakati mama sei makoti wenyu ari kutaura kii yamakoti Vanessa ndikati asiwo uri kutaura kuma10 dzeusiku paaneka distance yako ndakabva ndafamba usiku enda ndaenda ndanoona mukadzi uya nomupi ari kumba memwe ndikati nai makoti muno muri kutsvagei mumba mumuridzi muno zvikanzi tikomirira dhidhe kuti auye tozoita auzopa makii tozoenda ndikati asi muno uchitsvagiki wadi kumira uri kumba zvikanzi ndibaba atakudza vati ndiwe ndikati makoti ondisa kuenda ndabva ndatorapoti nanda totema mwana wangu tepoti ndikati ngozivo uri kundisira munhu mwana wangu ariuaa ati budai muno amusa mai vangu inochichi shuwa ndakabva ndabuda asi pandakabuda makoti wecho pandakabuda ndakabva ndabuda ndine makoti wachiwe amaiwe mwana ari kumba ndatoenda naikumba ndanonara kumba satadi ndakabva ndafonera zvikanzi mwana watete wenyu hasiuzi zvakanaka kuglendini iyi yange friday ndikaita izvozvo ndabva ndatonorarira kuglendini kusenda ndadzoka ndakutonesana nemwana wangu zikanzati ausandoenda kumusika ndaye zvikanzoenda sei kumusika mukadzi watonga ipana pahapo vana vanosara navo ndaichitomira kuya kwenyu ndienda musika ndikati aorati iwe chena musika ndosara chita basa kumanheru ndakabva ndanetsana nemwana wangu zvekuti zvanga zvisanomira mushi handiti zvisinaiwo makoti uyu ndakatanga kuona sisi vake vakuru ndova ndakaona mama ndakanzoti kumba kwane mukadzi ndikati azvishuwa tachiti chazogara pasi tozvitaura but ndaedza foni yamakoti pamwe angakatidzimira foni engesikaiti zvikanzi right haana chaakataura akabva ngobuda bvaenda ndofuka panenge pakapera 3 days uyu ndobva auenda tete vake nanzvedzi yake asi wakauka bvoya bvototaura nesu paipai mukomana wangu aiwa akabva atanga kutuka indikabva ndati inini handichakwanisa kuti ndifambe nemi chienda izvenyu munogadzirisana mozondiudza kuti pamene mapenda ndimukunzwa zvekutaura komana ndobva vatoenda inini handazoenda saka ndakazoona pane mwana wangu anazvechimwendiri pane vakomana 2
nemuzukuru wake wakabva kude vhotera vana tikati asi vana vada kunorwisa munhu mwana womusikana anga muchechi iri sandi ndikati efe chimhanya unoona chichipitika mwana wangobva aramba akati ini ndikaino natonga tirogona kurovana madii maende ndovhanaende saka kwadza ndikasvika kune munhu agari kwedu akaurayiwa mumakokoza saka ndataura nasisi wacho chiti kwari kuigwerini ndakabva ndakasvika apa atobuda mumba mangu vatoenda kumba kwavo saka vakasvika kumba kwekwe ndakazosvika chiti uyu achinzi handisi kubuda chichichi ndikati uyu hapana kwari kuenda inada kuda mudzeri wakadzi unoda asi uyu hapana kwari kuti pari kuenda ende mumba macho mwari kuita nharumba mangu nezvinhu zvako saka unoda kuda mutochita nharo sei kabva ndudza ti fuck off hamusamai vangu nini tanga nhasi tozoenda hamusamai vangu alright amai nawe yenyu tanyatsonzwa panyaya uyu tongai uyu ndosaka asina kuuya kudai nechikonzero chokuti ari kunyanya nenhau yake imi ndimi baba wamakoto imi ndimi mwana wenyu right nawenyi yamakwira dare pano ndeyekuti mukuda pfuma kubva kuna tongai ndizvo amai vetongai varipo patonyatsooneka kare kuti uyu ndiye mutume watongai wamuri kudira pfuma izvo asi kazhinji wakaona tezvara ako yakupima pfuma kudai kuda kuti pane zvekunetsa azima nenyaya yekuti anoziva kuti ndinozozviruza azima nyaya yekunetsana kwaanogona vanaa nomurume wake inyaya imwe yakasiyana pane nyaya yamakwira dare basi yamakwira dare pano ndekuti kuda pfuma ndizvo kubva kuna tonga zvino isusu tinoti makwira dare muchiti muri kuda pfuma here dare ndo rinokuchajirai pfuma yacho isusu mati ndisi tiri kuchajirai pfuma vanhu vagere vesina atitizvo akumba alright kana akumba but still imi muri kuklema pfuma yenyu maifanira kuti taura kuti pfuma yangu yandi kuklema kubva kuna tonga ndikuda zvakati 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 muchipira kwatiri ari kurubawa kutaura hamunohiri zvamungagadziya pamusoro pepfuma yamukuda imimi zvamunganyorwa pasi kuti tinoda zvakadinoita zvanororwa hamuna saka isusu zvataakuita ndezvekuti taakutokupai rimwe zuva rokuuya kudare zvakare mouya tongai ngavo ati ndizvo imimi munenge makanyora pasi zvamuri kuda anozova kumadezi tongai ngauye imimi munenge makanyora pasi zvamuri kuda ndinoda rusambo mari yakati ndoda mombe dzakati ndinoda zvakati hati kupako isusu kana matipidza pakatapa hatiti isusu tisavanyai vacho hati tisavanyai saka tapakatika saka toziva kuti right tezvaro ari kuda pfuma yemari yakati yezvakati kubva kumukwasha wavo munhu akakwira dare asiri yavo aiwa mirai Julius ndiani asi akakwira dare munin'ina asi achizosiya nyerisa zita remukuru wako achiti ndikenda kubasa anogoti South Africa asi pakati pokukova nomunin'ina baba womwana uyu ndevapi chero baba vashara iyanzadzi aiwa ndiva vana baba weda ari munin'ina kana mukoma ndiva saka zvamunoita imi chironga idare renyu muronga zvamuri kuda pamukwasha wenyu mouya naro tokupai next date garai makarongeka ndizvo hatikakwanisa kuzvinyora mungatibatiwo kuti tingazvinyora kwasha wenya kwasha wenya hapo
amai pfuma yakanyorwa inosvika iri kukwasha inofanira kusvika asi ndandisindifana kuendesa because neni handisikuona ngari zvokudaro nokuti akadaro kapane mubvunzi atinogona kubvunza dare rineri pane chingave chaitika here chekuti atadzi kuyoda hapana handina zvandikuziva hapana because vavaitoti vakaona ano handisi kuziva kuti waita kutaura mashoko isusu ini ndogara kukosheni asi ava nogara kwameni mati mamuchiteerana naye mukuuya kwamai wachibva pakozisheni pavachika kuno aiti anzakangaudze ndikuya saka imimi chinyora ilistirei nyora ilistirei imimi makoti une makore mangani